Pane mashoko anobuda atonda nyogwa panapa nevakomana veZANU-PF Patriots atiri kuona kuti vakondemewa pamusoro pemashoko vari kufamba vataura vachiti we want to stop corruption. Vanhu ava vauya vakataura vachiti mane number of years atiri kuona kuti munongora machikotaura the same statements muchiti tikapinda we want to end corruption, but it seems like corruption is now deepening and munotothreatena vese vanenge vachitaura kuti vada kufumura corruption iri kuitika. Sana pina mashoko amudanyogwa panapa ndotibva wasubscribe walike waturn the bell icon. Tipina pahendo yeZANU-PF Patriots tinononyora vachiti Comrade ED shun corruption. I urge all of us to remain with our shoulders on the wheel and continue to work hard and honestly with an unwavering commitment to our great motherland. Corruption is a cancer that must be totally eradicated from all levels of the society. Pana patonoti vanhu vanopindura vanopinda comment section where vachinyora akuti this post nyora chiti since 2022 what has ED done about corruption issue and on speaking about it is the action that counts. Vanopinda nyora chiti it's amazing that the governing party talks of corruption as if they are in opposition. Vanoyatara mashoko ekuti now a security threat, it means now that it has drastically increased since 2017 instead to fight it is skyrocketed. Vanopindura chiti how can you march against yourself and end corruption when you are the corruption and cancer to society? Ndo mashoko atoona achitiritina zvinzi aiwa musaya muchitiudza kuti you want to fight corruption yet you are the very people vacho vari kutoita corruption yacho. Mukati want to fight corruption muri kuzama kutaura kuti you want to fight against yourselves. Hazvimeki sense. Imimi munofanira kudzidzisa corruption muri first then muzofighta corruption. Tiona mashoko ari kuyachikondema vanhu achiti since kubva rini muchikotaura izvozvo munofanira kuchinja maitiro. Tudze mafungiro enyu pita kume section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.